tinotopinda munyaya yenyu kana muchinge matitaurira taziva kuti nyaya yenyu yakafamba yakadai saka nguva ino tikukupai mukana wekuti mutaure nyaya yenyu kudaririka pamusoro yeutungamiri pamusoro yemakurukota ini ndinzi Shila Shwawa ndakagara pamba pangu musimuswa 23 mwana wangu ainetsana nemukadzi anonzwa Geto achinetsana vandati ainyedzi vana vadiki nevandagara pamba pangu ipapa vachipopotedzana vanakaona precious abva uya kuna Purity achimujunga so iwo unotaura chinokuti rwure iwo rwure futi name vako ava ihure anokuti pinya matako yakazana matuzvi panyini pavo pane masadza ame wako hure ame wako iwo anotora urume varume vedu achitangamwa urume vedu unozoya kwatiri urume vedu zviri kwatiri zvapera basa zvisashanda ane gondwa tuka akanyera mukatini mangu vakaisa mushonga netsono inini handina kudaira handina kana kuenda kwavari ndakaramba ndakagara pamba pangu ndikapinda mumba mangu ndakachema ndakati Mwari ndibatsirei ndiite nyaya tu here ndiende here ndorwisana naye Mwari kudai mandibatsira ndibatei rurimi rwangu Mwari dzikisai hasha dzangu Mwari zvechokwadi ndakapinda mumba mangu vakatuka vanhu vakauya vakaungana handina hangu kuenda kuti ndizive kuti ndiani nani vakaungana handina yapera nyaya Precious aenda pamba pake indagara kumba pangu ndagara zvangu ziye mangwana acho makuseni Precious akadarika mamuka sei handina kudaira akati kune mwana wangu mamuka sei mwana wangu akati tamkuedu mamuka Purity wache waijungana naiye zvino murume wangu inini kana wakamuti ndiri hure haana zvaanondiita ndinongomubhabhadzira kudheti kavaita akadai ndavadamugireka zvazvapera ndava ndaramba zvangu ndakanyarara kuti zive saka ndonyaya ndauya nayo wakuru wedu ari muno kuti katinenge chike mushonga aise apa dumwana acho nemushonga aise apa nemusi wacho ndakamamira wachowo neurume warume wachowo wandinotora aise apa ndionauya ndauya nayo tinotendana ifunga mataura ziri pamwoyo penyu zvandakuda kuti ndibvunzewo kunemi pambuya kuti zvataurwa pano namai apa ishokwadi here kuti makazvitaura ndiri kuda mhinduro dzangu ngani mbiri hungu kana kwete simudzai zikumbija kwete ndofunga mai vataura shungu dzavo vakataura zvimwe zvinhu zvavanga vasingafaniri kuti vataura makazara vanhu zvekuti vamwe vatinge vakutoshaya pakutarisa zvinhu zvinogona kune zvakavabata amai ndoda kuti mumbonyatsotaura mataura kuti kwete ichitaura itinzwe kuti nyaya yakafamba sei anozogara kubasa akasvika nenzo mashoko amukutaura zvinomira zvakanaka ine mba yangu chaparara nemashoko amurese amukutaura vakanditengewo basa ino unonyenga nemuzvare vana indakavapindura tinonyengana sechizvara vana nguva isati yakwana apa ndodambudziko rotondinetsera mukutaura iro mushure maunge mwana wangu aitombondirakidza unowichikiwa uchidawo mwana asi zvinongoramba asi handina kukombera kuti mungoiri mataura mazwi kuti mungoiri kana kuti uri inondo vakatotonda vanokudza boyfriend yangu mapedza amai zvakataurwa nouyu akazvitaura ari papi aitaura ari pamba pemwana wangu inini pamba pacho pane mumwe mukomana anonzi Geto ainombotuka futi timusuri nengeona ari pane dzidzo iye ari apa imba yaGeto yakatodarika imwe imba akaenda pamba pemwana wangu vaituka inini ndi pamberi paimba yemwana wangu ava vakatuka vari pamba pemwana uyu ndomubvunzo chokwadi okay right imimi mati ava ndo vakatokutukai vakakutukai vari pamba vakauya kumba kwenyu ndokwavakakutukirai kumba kwenyu imimi ava zvavakatuka vari pamba pomwana wenyu
imi makazotaurirwa nemwana wenyu here kuti ndozvanga achitaura kana kuti pamba pemwana wenyu ndopamakanga muri? Kwete mwangu. Vaituka pamba pemwana wangu. Ndikaita imba mwana wangu akaita ndepano paklasi iyi parepo. Saka imba yangu iri pamberi, mwana wangu iri kumashure. Saka imimi ndakagara pamba pangu chitozvinzwa. Maizvinzwa. Ndegana kudzwa nemunhu. Saka pamba pemwana wenyu apa panganga pane munhu aripo here? Ainetsana nemwana wangu wacho iyeyo, Purity wacho iyeyo. Ndowainetsana naye kusvika kuti tukeni. Chavanga waitana naPurity chii? Purity aitaura nenhau yemukadzi wageto. Achinzi mukadzi wageto here akanzwa makuhwa achinzi Purity mukadzi wageto achabatira pasaga. Ndo nhau yaita sei yaitaura. Ndakazoerekana ndaonawo chi vari ipapo. Pandakaona ari papo ndakatomboiginowa ndikatobuda ndakaenda ndakatozodzoka. Ndadzoka ndikasvikira achitotuka pakati. Amai, toda kuti tifambe tese ndichakakura. Mati imimi ava vakanga vari pamba pemwana wenyu, vakatuka imimi muri kumba kwenyu, muchizvinzwa kuti vari kutukawo. Zvino apa muri kuti makaenda pamba pavo, nokuti tinoda kuti tinyatsoziva kuti pozisheni yamakanga muri ava vachikutuka ya maamuri papi, pozisheni yamaamuri vachikutuka mati maamuri pamba penyu. Pavakatuka vachituka imimi vakanga vachinetsana nemwana wenyu, vachitora nemwana wangu inini, vachinetsanawo imwe nyaya ndiyo yavainetsana. Saka pakunetsana kwavaita nyaya iyeyi ndokwakazoita kuti ava vazotuka amai akutuka imimi amai veiyeyi. Vakati iwo kuti ndiri hure, iwe una amai vako hure. Ati kunyatsonzwa ndikufamba nemi zvakanaka. Imimi makambonetsana here inozwa naamai? Handina munhu wandonetsana nechikonzero ndati makambonetsana here rimwe zuva naamai avo? Hamuna. Amai azvi kutokushamisai muchinzwa achitanga kukutuka yavo atiti. Zvino ava amai vazokutuka yavo mushure mongovanetsana nemwana wenyu atiti ndogodo ramunaro kai. Zvino mwana wenyu iyeyo anga aripo anetsana naye vachituka ari pano ndiabuda panze. Saka imimi amai witness imimi yamauya naye iri papa, toda kuziva position yaari. Imi amai kumba kwovava kwauri kutaura makakusvika? Hamusawa muda kumbobvira makusvika. Alright. Maita basa. Itai plant if witness apindi. Anodzani Purity Karu. Amai tisuta kuti zita munyika right. Tisita kushedza toda kuti mutitaurire mazivire pakati penhau yamainga kuno iri pakati pevanhu vaigara. Imimi munogara kure zvakadii naamai vamunava? 300 meters. Dzimba dzenyu dziri kumashure kana kuti pamberi kana kuti kuri? Saka ava ndiani wenyu? Ishamwari yenyu? Ishamwari yenyu yamunofamba nayo? Munobatana. Okay. Chii chamunoziva chakaitika pakati paamai ava nevanhu? Maibva kumvura nevanhu?
kana muchita izvozvo itai muchiziva kuziva kunyengana muchibereka vanhu mudzimba dzenyu kuti muite basa rekuhura masema ndopakadava nyaya yenyu haisi nyaya mimwana mamuchitizive kunyengana tibereke vanhu mudzimba medu irori ndiro dambudziko rikunetsa mumba mangu kuda kuedza kuti chii nyaya yemwana itonetsa murume wangu kubva anditora handisani dane mwana naye uraiti mashuku eitomirira murume wangu auye nokuti kuti azoya azongonzwa iri nyaya hazviiti saka murume avo hasati auya murume wavo hasati auya asati auya vakati ndomirira murume wangu atanga auya kuti kuzotaura nyaya yenyu okay yeah saka pane zvikuti ndo maziviro amunoita saka imimi maziviro enyu amunoita ndeyekuti ava ndo vakatuka ava mashoko iwa vakaudza vari pamba penyu pamba peva ndo pavakauya regai igare zviri pano regai titaure tichiti nauri panapa inyaya yekunetsana kwevanhu vaviri ndiri kuona inini kuti amai ava vari kuti ivo vakatukwa naamai ava vari pamba pemwana wavo. Statement yataurwa nemwana wavo yataura zvimwe chete zvataurwa naamai avo. Tandakataisa handina kuona kupotsa kwayaita zvayo, asi yataura zvimwe chete izvo. Yes. Amai ava matauriro avaita vataura kuti ndakanga ndiri pamba pamba, hati ndizvo ndo pakauya amai ava. Witness yava amai ava yataurawo futi zvimwe chete. Hamuna kuti ishamwari yangu inobva topenda tese kubvura todii, asi amai ava ndakavaona vachiuya pamba. Hati ndizvo right. Pane pataurwa panzi purity akanga achinetsana nani nevamwe amai. Mapanzwa? Amai vakanga vachinetsana napurity ndevapi? Vanonzi ani? Pindura zita izvi. Anonzi mukadzi wake ita siye zvako, musi wacho mangwana chakabva arongedzesiwa paenda musha kwavo dharweni kumbura. Yakarongedzeswa. Handizive kuti murume wacho here, nokuti murume wacho anga asiko pavananetsana. Murume wacho paakauya akabva apinda mupamafaya. Apinda mupamafaya zvavakataura naamhero. Mukadzi wacho abva auya makusena vatakoma ndakuenda. Alright. Mukadzi wageto imi munomuziva? Unomuziva? Munext door. Okay. Mukadzi wageto uyu nemi manga muchiwadzana sei? Madzimai maviri mimi nyaya yenyu chinyatsoitereresa. Tiri kunyatsoona kuti muri kuda kupanana mhosva kuti tichiziva kuti yakatanga ndeipi. Amai mataura imimi zvokutukwa kwenyu, vakataura zvokutukwa kwenyu. Ndipo patinoda kuti tichiziva kuti yakatanga ndeipi. Nditaure chigwe yakatanga nyaya ndeipi. Yakatanga ndiyo yataona yavataura kuti mukadzi wageto. Nyaya dzakatangira pakuti mukadzi wageto dzakamboenda musha kanosiya chaiwo. Aiwa, handisati tomuende mberi. Mati yakatanga ndiyoyo. Kwei yakazofamba sei? Iva vanhu vangauya mushure meidzana wangu achinetsana zvekutora kutotiwanekana wajunga ndinowajunga panyaya isiri yangu. Saka mungona izvitaurwa. Iyi nyaya iyi ndo yakatanga. Ina amai ava yekugumbo
nekugumbuka kwavanaro bundu kana vakazoya kumba kwenyu bundu iroro rokugumbuka nekunzwa kutuka kwakamba waita pokutanga ndo rakaikonza kuti waikumba kwenyu aiwa nyaya eka nondopa nenyaya noti chiripo kana chiripo ndechekuti havasirivo vatanga kutaura kuti ndini ndakatanga kutuka imi ndimatotaura mbega kuti ava ndo vakatanga kugumburwa ndokwakatanga nyaya dzava saka nyaya yavava ndeyekutukwa neni hatiri mao saka ava mai ava zvinezvi nematauriro avanga vachiita vachida kujamba kuva kuzoti kuuya kwavakaita kumba ikoko vachisiko kuona kwaibuda chakanaka kwaibuda chakanaka munotatu vachigarai basa kuuya kwavakazoita kumba uko kwenyu uko wanga wava moto chete nenhau yekuti yamataura imini kuti ndokwakatanga amai ava mune rimwe zuva here ramakamboti manetsana navo kana imimi zvavakauya pamba penyu vachiuya imimi vachisvika pamba penyu hamufungoti hapana chigubu chimwe chamakanga makaitirana navo asi chakavaunza pamba penyu kuti vasikotaura ndicho chigumbuka chezvamakataura pamba pemwana wavo paya saka amaya vakanga vakudaiwo kuti vachino hatirambe iva amaya vakauya kutuka izvozvo vanga vakudzosera hatizvirambe ende zvamuri kutaura kuti amaya vakataura zvavakataura ichokwadi nenyaya yekuti vanga vakudzosera zvavamakatanga imi hatiri muri kuona saka isusu tinogona kuti makatukana hatiti ndizvo ava vari kutaura ivo kuti musi wakatukwa wakanga vasina asi mimi purity ndiye neighbor wenyu ndiye next door wenyu pamunogara mesati munogara naye purity pamba papurity ka ndo pamaitaura zvamaitaura kuna purity zvakadzwika naamai purity azvitaura pana akati amai ava ndo zvavaitaura zvinoisiri kuti imimi mati nhau dzavo idzi kukudzidzisa noende manyatsoti dzavo ndo dzakatara ndipi mada ndo dzakatara saka kureva kuti nhau idzi kutanga kwadzakaita kureva kuti ndo dzakazokonzera kuti amai avauye nehasha vachiuya kwauri asiri kuti nyaya dzavaitaura kuti kutukanidzana zvinhu zvavaibvunza nako zvanga zviri zvemakuwa seranguranga risina mukati vaitonziwo mariya ndiyakazotaura izvozvo purity mushure mekunge ndiyanga achinyemwa kindakandisiko ikoko vanhu vakatozongoyawo amai hamuna kuvatadzira hamuna kumbovatadzira saka zvavari kutaura zvese izvi zvingave zvinhu zvokuti vari kukunyebereka mune chokwadi purity yako order purity taisakanana taurisa kwazvakaita amesiye makanditi ame vako vanhu vavo magare vavakazira madhodhi vanorana nemurume wangu negondo tura rume hwese ouya kwavari ozoya kumurume wangu usingashandi ndosakasi kubereka makanyira mukatini makaisa tsono apa makanda mushonga mukuzvitadza imereji yamuida bva watotanga utamba jiti ivava utambwa naamaya saka mambo amaya vakanga vakudzosera faya amaya vanga vakudzosera faya kune vava ava vakatuka mambo ava vakanga vakudzosera purity panyumba ame vako magaro yavo akazara madhodhi enonovaudza izvozvo vanonyengana nemurume wangu
Profitokanyira mukatini. Uvosia madodi moru, uvotratsonu, uvoisa kwasikuta tini, hapo kana mshonga chikurama, uvotamba utamba jiti. Amai wewe witness wa hiyo gauya amai unowazi zvokutukwa kwavakaitwa navava venya munoziva mahamusipo mukutotanga uzvinzwa orit mukutotanga uzvinzwa apa saka imimi kuya kwamakaita kudarika zvichizwa kuti nyaya yapo makanga manzwa kuti nditi ndiyo yakabhuya mashuvana neavo ndandaiziva waiti ndiyo ava yataurwa nevava saka imimi maamai makanzwa imimi uchitaurwa neshamwari yenyika handiripi aimire shamwari yenyu yakakutaurira kuti ndakuenda kudare haina kutaura kuti ndakuenda kudare ndakwirirwa kaa ndichitsamba chokuti ndakwirirwa dare ekuti ndakwirirwa dare ndiri kunzi nani vakaita ndo nyaya yamukanzwa imimi muri kuti mauya muchifunga kuti inyaya yekuti ava ndo vakatukwa nevava ati ndozvamauya imimi mauya muchifunga kuti nyaya ndeyekuti ava vakatukwa nevava ati munhu kana uchiuya kudarika muri witness muri kuya kuzowitnesa nyaya ndiri kuenda kudare kunoiteiko shamwari ndiri kutaurira shamwari yenyu yakakutaurirai kuti takatukwa paipai hati ndozvakakuudza saka ndiye akakwira dare here nokuti kana akatukwa ndiye akakwira dare kana akatukwa ndiye akakwira dare saka imimi makateera kuti musikuti shamwari yenyu yakatadzirwa kana ndiye akakwira dare akati nditakwira dare here uyo andikuudzai kuti takuenda kudare uye kwandakakwira akati ndiye akakwirirwa ko zvino apa pandiri kubvunza muri kuti muri kuziva nyaya iyi muri kuinzwira pano sei zvokutaurwa muzati ngotiwo mirai apa mirai mabva kwamabva mauya kuno kudai hamuna kusumuka musikazi zvamurifambira hamusumuka musikazi zvamurifambira shamwari yenyu nemi makagara pasi muchiti shamwari ini ndakuenda kudai kudare kwatiri kuenda kuenhau ndeyakati hatiti zvino apa mataura kuti vakataura kuti vakwirirwa dare nevava hatiti mazvitaura but imimi manje ndazokubvunzai apa mataura kuti handizvisi ndikutozvinzwa muri kutozvinzwa sei izvo makazvidisikaza nevava saka kuda kuti kuya kwamaita kudare imimi mainge here nhau yekuti yamuri kutaura imimi yekuti ava ndo vakatukwa nevava ndo yamainga ko saka chamauya kunochite mamoudzwa here nevava kuti iwo unotaura zvakati mainge ikukunobvimi iri ipi ndo vakakwira dare dare kusvino kana varivo vakatukwa vanokwirirwa ivava ndo vanogoya kudarisei vakadikina vakakwirira hamuda kwana nai ava makavati takuenda kudai makati kwaiti ndakavati kwauya samoni vanzi ndangambuya talenti variona variona asi zvokutuka
chaizvo zvindozvakutatwa sikuzviziva zvamukuzvinzi. ndozvamakaona saka inini Tuka kwainge saka ndisina kukwanisa kunitaura izvo ndinotuka kwa wakananga uhure vamwe wakananga iwewe wataurira kuita nevava vanitika wati nawo uizive wewe uzotetekera mheno pamusoro imamo inopindawo kumaaudience kuno vatereri vanobvume vasubscribe zvavanzweyo vatereri vari nawe yatinayo amai hati murume imimi mauya kudare kuno yezwitness nokuti nyaya idzi padzakaitika taitisi toda kutsvaga nawo imimi mataurirwa nyaya yamataurirwa nevava yavati vari kuenda kudare ava hatiti zvavari kuenda kudare ava nenhau yavo yekutuka kwavakaitawa ndeyo yavari kuendera kudare ava hatiri kurudza imi mapinda pa mapinda vaperekedza itori kuperekedza chii imi mapinda pa nhau yamakanyatsotaurwa ivava yekuti havanongedzera uroya saka imi mainge yapa pane chiche iyi nyaya yekutukwa kwavavava yamuri kutaura ini haisiri imi munodari haima munodari saka imaingi watiri mazona amai fambirei dzamuzi zvazvinoita kudari munobatanidzi hatiri mazona izvo zvimakutoita sokiti mune nhau vatofree mazona musatori mashoko nemazuva munoudzwa kuti iwe unosongoti zvakati kuti tizoti ava vakatuka kuti dare riite confused imimi munyatsotaurwa chaizvo nevanhu kuti ndatumirwa tsamba shamwari ndanangwa uro inani nevanhu imimi hamuzvizivi mainge matoti hati zvino imi nokuzana nhau iri pavo kana witness maibuda panzi kuti ndite witness inyaya yemuneise here nyaya yamunoda kuita witness nani hamuizivi hamuizivi saka nhau yamapindira amai haisi yenyu hatiri maso musazvipamidze futi enda mugara amenoda kufudzira rwokumamba pamusoro imambo nevese vari kudaro inini maonero angaita ichokwadi kuti nhauza ichambiri ava vane yavo yavafambiri iyi yapirwa yasiyana asi amai ava vutineswe ava dai vanga vachi vakatukana neava ndanga ndiri chi ndiripo pamba papurita yaiwana mataurikiro kuti iwana zvinapa dzaitanga mbiri saka iyoyeyo ndoyekutokosha ndoyakatsobuda kuti ndeichokwadi asi ava vanga vasipo regai titaure tichiti nyaya kana dzichiuya kudai hadzibatani usafunga kuti kana uchiuya kudai wakwirirwa nhau yokuti paitika zvakati usataure mashoko ekuti ndakanoti ininiwo ndakatukwa ndinohwina nyaya hazvisirizvo gadzira defense yako maererano nechi nenyaya yako yawakwirirwa gadzira defense yako maererano nenyaya yawakwirirwa hati mazona saka isusu sedare zvinhu izvi zvakaitika tisipo isusu nokuona kwataita sedare taona amai mune mhosva taona amai mune mhosva yekutuka amai yekunanga amai avavo saka isusu tinotarisira kuti mhosva yakadaro inofanira kuripwa amai ndivakatadzirwa nevanhu timunoziva zvinodzikamisa mwoyo wenyu zvamunoda kuti muripwe amai ava tavabata nemhosva ichokwadi wakamutukana witness apa umbowo wakakwana mataura kavi kwavari pamusoro inini kundituka kwaakaita ndikuda mombe nekudzi 5 aikona eksidari arisikwambuita izi naui kuno
isusu tinodai so nyaya iripo ndekuti mugere munzvimbo imwe chete. Dare rino harisiri kuti tinoti vanhu havanyanyi kuomesera nokuti mangwana muri munodi munotari mamugere mukombonika makasiwa nevarongwa diti mazvo hamusi kumasetera vakasiyiwa nevanhu saka isusu chakangotiwara chakakura chibabve chinati akaenda kudhindura vakanzi chikumbusitora hatinouzona saka isi tiri kuti hatizoda isusu kuti vanhu vabva maomeserana mangwana ezvino zvazisi kuti makabva pano purity ari kunobva paari kunogara achinogara purity ari kuramba agere padhuze yes ndopamba pake munhu kana akatadza akatadza hapana munhu anonzi atadza hatiti hapana munhu anonzi atadza asi chinhu chinokosha muupenyu kukumbira regere kana nokudenga zvinonyoro amai ava amai ndivo makatadza vakumbire regere ndokupedza vakumbire regere fugamai pasa fugamai pasi mutarisiwo amakataura kukumbire regere amai akofaya ndalinzi asi apa ndakanyetsogutsikana kutuka kwaita geto ndikoituma geto kuti aita kuti vanhu musuru yenyu inenge kana tichitaura zvinoitika nezvekudayaka munhu kana achikupira regere zvirunyoro saka isiri kuti muri kukumbirwa regere amai nemunhu akakutadzira yari kukumbira regere rinokosha muupenyu hatisi kureva kuti haasi kuzoripa anoripa zvake asi tambira regere rwake tinotenda amai amai muri kuona zvikuda amai vada mombe nembudzi 5 mugere mukombo pamwe chete navo pamwe chete zvinoisitaona sedari kuti ai hamungazosvika pesa tinoda kuti muende ukama hwenyu huramba wakati asi musazvipamidze futi saka ini ndinoti munofanira kubvisa mbudzi 4 chete apana